Amai we. Hakuna vanhu chamara. Vanhu havanzi kuziwa hapo. Amawe! Masukuru! Mawe! Vanhu vatokuuya chamara. Amawe! Amawe! Mwana mai John kumiri wedu. Ndaneta chamara. Amawe! Amawe! Acha ndaneta na onu wanojuya. Hayi wakanopochinjana. Ngarimbochinyana chama. Wewe ndombo mombofa. Wana wazokuya. Hayi wasekuru. Unoti mama! Vari kudarika zvava. Vari kudarika unono wachawo. Ngarimbochinjana. Aiwa ngarichinjana. Iwe uri kunakirwa nekufa kaendere kuchema kavhoisi richipera. Sara wakafa ipapo. Aiwa farapo ka. Wakurega kuchema sekuru. Nitwa wazese ndakafa sekuru. Ndaneta. Kuti uresa nenzara. Zuru ba. Nomera voice sekuru kudedzera kuti vanhu wanzi utakafa. Nekeza zvine. Munhu wacho neyo mariro emunhu asingaoneke kufa kwacho sekuru. Kukwadzisa sekuru nenzara panapa imini. Sekuru maitire nyakadhakwa imi. Ngomera izwi chete. Kukwadzisa nenzara ino ndafunga ndakufa 2 hours makutadza kuchema.